Nyamoa hebet sabu. Ndiwe. Zinganai David sabu. Ndiwe changamele nyapa mbele penyu. Nyaya ndiye kutora bhukuranga. Yende mbodza kuti tukaenda kudara kutora kudaro ndisabu nyamoa hebet aitara kuna sabu. Zinganai David. Ndugu Aishani, ndugu Aishani. Simtui. Mata jana ndugu Aishani. Right, dinzo. Chuya pano. Yorane. Ni mwana wa baba. Hawo luta. Nini ndindaiti mwana usaka. Ndindime yakanatsa kuzara. Baba unotoshamba kusaka pati vanenze kuti muri Chira kare pamberi. Inonzani. Ndinonzi Robert Nyamoa. Okay. Pamusoresha kuti tirikuya pamene nyaya masabhukuringana inoimba kuti kubva kubva rimasuro ndikuya nyamwaragarakandomiswa madzishanga aripo wasikiridzani wakuru wedu kusvika kuri wakabva kusvika pakutara kose ndo pakachiita kuti isiye chikuru wakazoya kumusha kupaita makakatanwa ekuti ava vanochengeta chisi chechitatu kumba kwavo ichicheneta chishanu vachitonga mabhuku acho ari mairi ndo pakaita makakatanwa ese chikungura kati zvakambomira sei kanzai ndivanoziva anzi kubiriririra Nyamoa pakati panapa kuti shemutwira sabhukuringana pakati pabembwe pachikora nepanyama zvese zvakapasiswa kanzi zvino zvoitwa sei ishe chikunguru sekushemutwira kwanga chirisabhu wakachiperekedza kwashe chikunguru kunzi mwakutotanga bhuku maombere vatenda kwashe chikunguru dzedu vataombera ishe chikunguru wakatisimudza kumusha wakauya nesu pano tikauya pano vataombera zvakare vatanyorwa tsamba yedu pano vatadzoka futi musha tagara sabhuku ringanai kuti vatadzoka kumatara asemutwira vasemutwira tikawadaidza wakauya wakabvumirana nesu kuti shuwa nzvimbo iyi ndeyaNyamoa chokwadi asi Nyamoa nguva iyi yese wakatonyararako ndakabata bhuku chindipa mbudzi ndikati ndikadzoka zvekuna She Mutwira ndo zvataurwa naRingana izvi Ringana izvi zvakazvitaura pamatare aShe Mutwira kuti Nyamoa izvo tadaidzwa pano naShe Mutwira Nyamoa izvo ndatakakubatira nguva yese wakanyararako itoziva zvinhu zvinozikanwa chita mbuzi Shemutwira wakawitinesa kuti shuwa Nyamoa anofanira kupana sekutaura kwaitanga akabata kabhuku kaNyamoa ndakaita sezvo ndakamirawo nababa sekuti kumusha wana baba wanoshanda ona baba wakauya ndikavataurira ndo zvataurwa kanzi chichanetsa manje mwanangu wape mbudzi ndakavapa mbudzi ndikataurira baba mbudzi ndava pasi baba wabva wakopera kuti mbocheko yakaita duku ndika $10 pamusoro ndakaita se ndakamirira mbuya wangu wakabva washaika wakaita chenura wakauya na baba ndikati akwashota $10 baba akandikuritsa $10 ndikawapa wangu kati muchikodaro tobvatakuita vanhu vekunyika kwaNyamoa mozoita madhiri enyu ekugadzisa zvinhu zvenyu ndatokubvisai kwangu kuchitatu kuti muende kwenyu kumuri nyika zvenyu kubva ipapo kusvika nhasi iro gore rapera iro rakupedzera sabhuku Ringana wakadaidza mhuri yese yekwaNyamoa neavo wakatanga kuvhotesa masabhuku wakagadzisa sabhuku waunoda Shemutwira wasingazvizivi tikati soko rasvika tikati Shemutwira ndo rava sabhuku Ringana wagadzisa masabhuku chi kwaNyamoa kuya wakayambudzei kuti idini ndikati ndo zvaitika patogadzwa chibhema izvo zviti mafertilizer atouya chibhema iri ndiye akatomira atopiwa ende watopiwa mafertilizer acho panonzi sabhuku weB yaNyamoa zvakabva zvaenda pachibhema takaona kuti tichende kuna Ringana ikomutanga hazvichadini hazviende kanaende kwaShemutwira tienda kwaShemutwira Shemutwira vatinyorera tsamba vatopa masamoni kana yadaro yatova nyaya akati kunyorerei mai masamoni vatanyorera masamoni zuva rekusvika kumasamoni
takaenda kwashemukira tikataura tikamirira kuti sabhuku ingana yavachasvika sabhuku ingana yavanosvika 10 titakatarwa 11 12 takasvika sekushemukira kutosakura munda mao tikabvisa munda tikagara pamatatu takagara kusvika na 12 bvara 10 shemukira pakati tikati uchauya here murume ukazi andifunga kuti izvo zvadai songuva dzarema chiregai tidini panapa kunyora kwandakamuitira samunhu akandinyorera tsamba saka chimbonzwaiwo tsamba yacho kuverengwa kwakadini yakaita vanyora tsamba kuti shemukira bvakuisa tsamba yacho bvoti totozwa nyaya dzamu dzacho hadzichaenderani nezveutata wakaidzira saka shemukira akati kana yadaro so nyaya iyi inene tsamba yakutoanangana neni haichitinonangana nani newe kana kuti zvotiri kuwadaidzira tinzwe kuti newanawo zvawakayambudzi yavo wirai zvawagadzira mwesabhuku riishere ndipakabvanerera ishemukira tsamba iyi saka ndiyo yakagadzira tituye nekuti nesu naiwo hapachaiti kuti taurira saka takauya chamire tsamba yakanyorerwa ishe venyu mutsvina musi wa 3 January gore rineri ichibva kuna sabhuku ranganai kuranganai school 8015 Rusape. Anoti iye tsamba ndakaiona, saka ini ndinoti ishe wangu ndichipunza ndiye wandakapiwa naDA Rusape. Kana DA ati wawe ishe wangu ndipo ndopa tichatangira. Unozviziva here kuti traditional boundary ndiNyatambe nokuda kwekudimburwa kwedzinzvimbo ndipo takaenda kwaRusape, ndipo pandiri ndopapindira ishe Chikunguru saishe wedu mambo wedu achiwa Makoni. Unozviziva here kuti makambopinda mamwe matare nababa wako akawanda, asi iiti chake aita chake anoziwa kugara chete. Saka iwe ndiwe wawa ishe wedu, ini muri wana madziwa here. Ndoda kupedzisa nekuti usati umbire mazamuba shumba nenyati. Iwe ndiwe tichatamba newe ngekuti nyati haina mhaka. Inga tsamba yakauya muna 2020 yakabvisa mbudzi yekombe izvo zviri kutaurwa kuti mawirirana number 1, number 2 chisi uri kuita chisi chechitatu, number 3 ozoti uri pasi pachipunza achisuziva ichanzipunza ikoko. Number 4 uchitaura mupatsano waMakoni naMutasa. Kahachenga miti. Iyo ini chandoda kutaura ndechekuti pambudzi yataurwa Nyamuwa mbudzi akabvisa akauya kuno asina kumbonditaurira. Saka ndakamuti haugoni kuenda mberi usina kuonana neni. Bvisa mbudzi. Ndo zvinoziva pambudzi iyo. Iri mbudzi yekumuripisa kuti chii? Anga asina fanire kuuya kuno asina kundisumawo. Semunhu ndinozikanwa kuno. Hausi kujekesa ka kuti iwe wakaripirwa saishe here, sasabhuku here? Sasabhuku. Nokuti ari mumaoko mangu. Kana izvozvo chipepa chake chinotiringana. Saka ndakaona kunge handipukirawo
tanga aenda mberi ina asina kunditaurira kuti mabari ngana ndafunga kuti zida izvo zvinokutaura ndinotenda nyaya iyi ndingatomboti ndingati zvinyatse kujekeswa naishemutwira nekuti makara dzakaitira kwashemutwira handi hatina mbotakambotaurwa zvirikutotaurwa zvinowani ndofunga danaka kubvunza washemutwira bhuku rako iro raranganai isubstandard kuti uri kutambira here mari kana uri kutambira mari isubstandard ranga rakabatana mutwira resubstandard tijekesere kuti tinzwisise nezvekuti panyamo apa akanga kubvunza nenhau yebhuku rake akanga ari muprocess yacho yenhau iyoyo ndiishe Chipunguru, ishe Johani ndiye akazotakura mhuri achibva auya nayo kuno kuti bhuku iri ranyamo rivazikisikisizvo rakaita. Saka Johani asati apedza programu yacho yekuti uyu nyamuwa anga apa basa rake zvava zvaitika ndezvekuti pakabva papinda programu yaShe Chipunguru ndiye akabva achibva azopindwa enji vanazopinda pasi pamagano kuti ndamira vanyatande chipira kuparapana pamukono ndo zvakazoita kuti mhuri yanga yakuchiwa kwandiri. Hatiraunzwa patinounzwisa kuti icommunal here because kana iri communal yagara ine machii nekuti mimi nzvimbo yatakakupai iresettlement area ndokwatira kuti tinzwisise kuti nzvimbo yatinotaura nezvayo iri mucommunal here kana kuti iri muresettlement? Iri muresettlement imhuri iri kunhu mangu. Okay, iri muresettlement haisi kucommunal. Asi bhuku iro rire iwe uri kucommunal hausi kuresettlement. Saka unobvunzwa kuti bhuku rako sei iro iri kuresettlement? harisi kuresettlement bhuku rako tutaura iko kwatiri kugara panyamo ibhuku rangu rese iyo ikokokutaurwewo ndokuti tone madhiponi angu ine yandakaisa tinounzwisa kuti iri muresettlement here iri mucommunal here kana kuti bhuku rako rosanganisa kuresettlement nekumaropa hakuna zvakadaro i1 iri kuresettlement here kana kuti iri kucommunal? Maimutwira titaure bhuku iri riri kuresettlement here riri kucommunal here? Resettlement area iri kumhiri kwanyatande iri kuresettlement haisi iri kucommunal. Kana wachitambira mari kwatiye ndapa muntu wangu asingatosiwi mukana wavo moza kuna resettlement kutambira mari kwatiye awa ndo vasingatosiwi panogumira mukana nawo ndiwari vachitoyambuka kuenda kuresettlement. Ndo zvati zvatinoda kuti nekuti awa ishe takavaisa kuresettlement area hatina kuvaisa communal area. Nzvimbo yatinogara isusu ndo ine resettlement asi madzisabhuku aya ari kuresettlement akanga akaregiswa andaishe Chipunguru pakugara kwangu kudhara. Mamwe masabhuku aya ndiwo mamwe akasati aregisa asi vari kudiure resettlement. Tinoziva kuti masabhuku aya muri kuti chii hatisi kupanzwisisa. Ndiri kuti masabhuku aya anoti sabhuku ringanai, sabhuku Mutwira, sabhuku Nyamuwa wagara wari kudiure resettlement asi wangu wakaregiswa kuti vatambire naishe Chipunguru the late. Ndobva waenda kucommunal. Asi pakazopuhwa ishe Mutwira divi ravo avo vari kuresettlement site racho boundary ravo riri mhiri peresettlement vari kumaresettlement. iwe nyamo unotambira here? Saka masabhuku ari kuresettlement area ndeapi? Kuna Ringanai, Manyengawana, Nyamuwa, Mutwira,
Medzani, Mademutsa, Chapotelera, Nyabambo, Dingula, Iteni. Ndo ari ku resettlement area, including vari mu resettlement 3 vamataura vakutambira chi vanotambira mari uko. Mamwe masabhuku acho angari registered kudhara panguva yehondo pakangopuwa pangu achitambira panguva yehondo hakuna kuzonge kuina aishaimira nenzvimbo iyo saka pangogara pakadara hakuna atorerei ari kutambira mari izvozvo pamasabhuku mamwe achisandaverenga wakatongofa waitambira ndo pazvakaperera. Ishe Chikumbura akarejista masabhuku achiita nguva rikuru rumarusemu inini ndisikuurira nazvo ngekuti usabhuku hausi hwekutanga zvino. Handisi hangu paresettlement iyi kuti resettlement yakatanga rii. Ndinotoziva. Inini handiziva. Iwe sabhuku ringana iwe uri wechingani pausabhuku? Ndiri wechitatu. Wechitatu. Saka zvinogona kataka resettlement yakatanga manje ne 40 something years. Ne 40 something years, 43, 42 something. Ati mune vanhu. Resettlement yenyu ndeya 1980. Ndiani? Yesa hatimweziba resettlement inotaurwa yese. Yese tiri mumaruzevha. Muri mumaruzevha? Vanhu vese vari mhiri kwanyatando muruzevha. Zvodai kunzi mugona kudaidza masabhuku acho ese anotaurwa. Ndovonga ndo pamanyatsa kubatatirwa. Pamusoro mako. Inangu handina mashoko akawandisa. Sinada kukumbira kuti arizive kuti ndinoda kukumbira kubvunza semunhu atituma mwana. Kuti wakaenda paishimutukira nasabhuku ringana yavari kuti vari substantial. Zvavangu vachitaurira vangu vachitamba naishe ava vasiri ishimutukira nekuti vakabuda pachena manzuro ndakaita mwana ndichimutuma. Achiti nyamuwo unofanira kundipa mbudzi pakuchengeta kuti achiita se kutanga pakuita basa ratandichiita mudunhu raChief. Saka ndichanyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei kuti ava vana kumboenda here kudare raChief akatokambosangana vana vaChief toda kuti ipapo watinyatsoti tijekeseri nokuti zvinhu zvakutanga sekuti zvinhu zvitsva asi zvinhu zvakatombotaurwa zvine mamwe masabhuku vana manyengana vanototambira vari pasi paChief ndo zviri kutotinetsa. Ndosa zvazvoita kuti ndinwe ndiite neshugo nekuti ari kutapura izvozvo kuti nyama wacho ndini ndotorwadziwawo kana tichinge taakurasa zvinhu zvinaka zvatinenge takapiwa. Munopiwa. Nhasi unochita statement. Pamusoro changu. Nzvimbo yatiri kugara ine resettlement ndo nzvimbo yakabatwa naishe Medzani ari ishe waMutasa. Akabata boundary yanyorwa kunzi traditional boundary yedu ndiNyatandi. Mutasa akanga kutangira pana Nyatandi achikwira kuenda kuna Mupombe kunobuda kupwa paMutasa Medzani. Ndo pakagadzirisa kuti iyi inge yarunzi Makoni iri kutangira pana Nyatandi ichienda uko. Mutasa iri kutangira pana Nyatandi ichienda uko. Asi iyi inge iri nzvimbo yaMakoni yakatorwa naMedzani kwakuisa paMutasa. Mambo azvisinzwisisika uninda kuringa pane tsamba dzanyorwa yakanyorwa chinyorerwa ishe itaura kuti iwewe pasina ukama wakakwana ngekuti kare mazuva aya muchitondera tiriko ishe mutukira wachigadzwa akanga ari kuita inishaji ishe Chikungu kusvikira mazuva otsanangurira kuti ishe Chikungu hamuendi uko kuna Mutukira. Saka kuti ishe Chikungu hamuchayambuki ivi vari kutotizve inini ndinoyambuka kwese ngepangu vakubata nedzimwe nzvimbo dzisiri dzavo zvakureva kutoti hatichanzwisisi kutoti ishe Chikungu vari kuyambuka kwese ndiwo avo vakutoyambutsa ishe Chikungu kwamakataurira kuti musasayambuka ngekavamukira vakubata kwese.
dambudziko riripo chamwe patakaenda papa pachida kubatwa tsvana kwaishe chikungu pakawane dambudziko rekuti hapana kunge pakachinja nyaya yekuti ishe chikungu rana kutambira kuti masabhuku kunyange anga ari kutambira mari ari kwamutwira musabate shugoriwo harina kuramba rakabva kwawarikwa wachikurikoshesa that's why awa wakuramba wachizoka chikungu mukapa mugano wekuti masabhuku ari kumiro tinozwa itozozvikadzisa padhiye mitorai siyai masabhuku ari kwamutwira aramba ari kwamutwira saka ndoda mudziko rokonzera ishe chikungu wakuramba wachitora masabhuku ari mhiri asiri kwavo saka division iyo inonetsa manje risina kusvika paground tinoramba tichikotaura tinoda kutopera muri paground iiasoonekuzi tirivapoze ndiye sabhuku ringanai uri mungwe amba uri Makoni wanyora pano ukanyora tine zvisho wangu achikunguru apa wambonyora futi zvisho wangu wanga ari chipunza ngei muchiita chisimbiso chitatu zvakagara zviripo hanzi ngei zvakatambika rikati ngei zvakagara zviripo nemadzisekuru angu ndaigara chitatu asi uku kuchitatu uku hakuna madhikoni kuva ndinoziva inini ndokuchishanu ndokwataitogara kana ndiye anoziva ndo panochi pandogara ikuva ikokunzi ndona nyamoa ndokwangu hausi kupindura hanzi ngei uchipinda uchiita chisu kwamakoni chisi chechitatu ndechekwamutasi masvikiro masvikiro api isusu tiri kuti ndekwamakoni because kana uchindoti ndo pane nyaya yesipo pakuti awa wari kushandisa kuti boundary yedu i-traditional boundary ndinyatandi yewanyamuka yanamedzani nanamutasa wairashumba awa neirashumba ndo pane nyaya achangamire ndaro kuti patori nenyaya yakati wandei yakakura nekuti awo wari kuda kuramba nekuti awo wapiwe mugana wanoti wari kwamutasa asi nzvimbo yevari kuti wari kwamutasa ndeyamakoni saka awa wakaisirwa kuti Makoni azi kuti isu tizive kuti inzvimbo yedu avo vasaramba vachitora zvavari kutora saka kutotora kwavari kutoita vachitotora vanhu vachiita sei kutotorera Makoni vachitoenda kwamutasa kana panapa vakanyora vanhu hanzi ndoda kukupedzisa nekuti usatumbuire mazamu shumba nanyati iwe ndiwe uchatamba tichatamba newe ngekuti nyati haina mhaka autotaura kuti usatumbire isusu mutasa inini mutasa nanyati mazamu tirwe iwo uri umbirwa mazamu maizvaada kutorisa Makoni imuriwe kwamakoni here kana muriwe kwamutasa chitupa changu chinoti Makoni noti chitupa chinotaura zvimwe iwe uchitaura zvimwe tirikutaudza kuti uriwe kwamakoni here kana kuti uriwe kwamutasa ndiro kwamakoni saka kana uriwe kwamakoni ngee uchiita chisimbiso yechitatu chisi inini masabhuku akatanga ndisekuru wangu kuya baba wangu wese waigara chitatu imwe nzvimbo iyi handide inzvimbo yakakura ndo zvati zvatiri kuona kuti imimi mune chiutango mutasi hamuna chimakoni nekuti muri kuita kuti nzvenga imi munoziva kuti muri kwamakoni hakuitwi chisi chitatu imi ngei muri kuisa chitatu isusu vanhu kwamakoni tisingaitwi chitatu kupuwa bhuku kunzi toraiwo bhuku iro hazvirevo kuti hanzi nekuti ikoko muna pane masabhuku ari ikoko ari mhuri yayo kuna namedzani handiti ishumba futi koita imimi wese arugara chitatu kunze kwangu ye ndine chidimbu naye mutyira ndisi rugara chishanu wese ava varugara chitatu masabhuku wese malizwa iro
Hawachangamiri. Changamiri. Ndinofunga kuti chirikaitika apa kwakaiwa nedeclaration yataura kuti nzvimbo inoyi ndeyaMakoni, asiwo previously yakanga ichiti ndeyekwani, ndeyekwaMutasa. Saka yachinjwa kunzi ndeyekwaMakoni. Awa hawana kudaba kubvisa kuregedza zvinhu zvavo zvekwaMutasa. Wakauya kwaMakoni waine katundu kani kavo kawanowa ndo wachiri kuenda nhasi uno. Saka wari kuti iwo kwaMakoni kune chishanu, kwaMakoni kune chishanu, kwaMutasa kune wauri kugara futi. Saka wari kugara pazvinhu zviri instead yekuti wasarudze chimwe ndo zviri kuwazungaidza kuti waziva wari kwaMakoni here, wakuita huka. Saka vanhu ava ndekwaMakoni nekuti isi nzvimbo yawariyo ndeyekwaMakoni. Tina uyu zvare medzari akataura akati nzvimbo ndeyekwaMakoni asi vanhu ndiri kwaMutasa. Kana kuti ndozviziva kuti vanhu ndiri kwaMutasa asi nzvimbo ndeyekwaMakoni. Ndo zvamurutaura tsika vanofamba nezvekwaMutasa vachizvidzitira kwaMakoni. Pane pandombo 1992 mashure vese kudava kuti tiri kwaMakoni 92 kudakazvara last bone yangu zvikazi makwani kwaMutasa ndosvika kwaMutasa makare daiva tiri kwaMutasa kare sekuru wake atiri kwaMutasa. Saka 92 kwazi madzoka 41 kwaMutasa. Mwana wangu ndikatosa chitwa vantu nebase kwaMutasa. Hazvina kuita 2 years zvazi madzoka 41 kwaMakoni. Saka mumba mangu vana vangu 6 1 year yega aenda Mutasa zvakachaka kuita inini ndiri kutonzi Makoni sabhuwa muri iringanani. Saka apa ndingangoti takakukurawo isitsiko kuB vanogara chitatu, kuB vanogara Friday chitatu ndokwe chinonzi munhu wemunhu kuita zvinodikanwa nemunhu iyeyo. Saka kana Makoni achiti chisi musi wechishanu iwe woita chitatu hausiri waMakoni. pane pandambobvunza pane pachakamere patina yatsamba uyu mutwira amini ringana yakanyora kuti tsamba ndakaiona, saka ini ndinoti ishe wangu ndichipunza ndiye wandakapiwa naDA. Ndambunizwa kubvunza iwopa makapiwa naDA kuti shonye ndichipunza. Ndakapiwa mambo waNashe ishani chikungu. Murukuti saka inini pandakava ndichikupai kuti ndiye ishe wenyuyo waunoteedza ndiani? Nekuti ndakauya inini ndichikupai ndichiti ndiye ishe wenyu kuno, saka waunoteedza ndiani? Hapana mutwira handisaenda kugutsikana ndichiri kuna chikungu. Nei pane makwikwi namutwira. makwikwi ndiye umwe ari kuti kuchidzirana nyamunhu utanitora zvikura Gara chitatu. Gara chishanu. ndiye ari kuti kuchidzirana utatora zvikura. Mutauro nasabhuku ari kutaura kuti ndiye mama. Because kana makaenda mukanoti mutwira ndishe iyo taura kuti handitambiri zvamataura inini ndiye amambo. Saka ari kutaura kuti anoita zvanoda mambo. Saka anyora tsamba iyo inotaura pachino kuti iwewe ishe. Saka iwewe wamambo utaurira ishe wako kuti uri pasi pangu. Saka zvitaurwa izvo zvinokosha. Imhosva yapara nditoati ngemhosva dzakatowanda dzarushesha kutaura kuti handimuzvichenese. Achazozvichenesa
apinda mumhosva yake yaari kutobhara roramba achiwedzera mashati. Aiwa ndosaka toda kuti tinzwe pfungwa dzemunhu. Mukaramba kunzwa pfungwa dzemunhu hapana kwamunosvika. Ndosaka toda kunzwa pfungwa dzemunhu. Ndinotanga kuti akamira sei, anoteedza here protocol kana kuti haana protocol, anondozviita. Ndinotenda chikamira musi makaona kwaenda naye muchika dzeshintukiro murume uyu ndiye anga aripo namba 1 pamasoko kuti pane here anoti handitoona ishintukira awa ndiwo katanga kupinda mugiraundi wachitamba mbira sabhukananaye asi nhasi nenyaya yekuti bedzi mbudzi zvosina tumbotukanasabwerezii akutonyora pashintukira saka takamati hatichaziva ishomutira mai vaya vataendesana navo vakarisabhuka navo ndianizve wekoko wakatorera vataura senemuya anonzi ani mai wanga warisabhuka waiti ndiro koko kwamutasa nedzani mukada kutarisa zviri kuita awa nezvaita mai vaya zvaita ugumbo ini ndadzimunga ndashatirwa nebhozi hawanyatsokoshesi kumakoniso nditori basa pada kutosedzwa iyo maimedzani takazopedzisira taisa sabhuku tikataura kuti kana mudei muchipuhwa mari munotambira mari yamunotambira uko asi sabhuku wedu takazutazoisa chiisabhuku tikati imino asabhuku wekutotambira mari isusu ndogwataisa chisabhuku wedu atakauya tikataura vanhu kuti ndiye asabhuku ndo zviri kuitika ikoko handiti. Saka at the end of the day ndozvatonotopedzisa toti iwewe kana uri kuti hurumende ndoiri kukupa mari wotambira mari yako hurumende asi inini mambo Makoni ndaakuisa sabhuku wangu anomirira chii dunhu rangu nekuti 1 tsika dzangu hamusi kuteedza iwe uri sabhuku wangu 2 zvandauya kuti ndigadzire iwewe hausi kudii hausi kuteerera saka tinogozofamba tesesei ndouya inini ndotiti iwewe hauchazi sabhuku wangu anoripota kwauri tambira hako mari yako hurumende yaunodii unotambira asi kutonga hapana munhu anoenda achinotongwa nemi ndouya ndoita here izvozvo nekuti uri kuti iwewe tsika dzekwaMakoni haunei nadzo, decision andaita inini mambo kwaMakoni haunei nayo. Apa uri kuenda kwachikunguru nekuti uri kuda kuti uzadzikise zviro zvauri kuita kuti so that unoziva kuti chikunguru ari kure hauye achinditonga asi iwewe ine chido uri kuita zviro zvekwamutasi. Nichangamire ndikunga apa ndiri kukanganisa ndoti ndio pachizi chese ini ndangoti sezviti chandakangokurawo ndini ndichingoro chiri chitatu ichocho kuti uzvichinje zvodini imi muri paMakoni motadza sei kuti muteere tsika dzekwaMakoni? aiwa ndopanasingazivi pamusoro chakani shuwa isu tichigarawo kubva sekuru wedu vangu uya baba vangu kwaitouya masvikiro kana dai renguva yekuti rukoto kuti rekwamutwira rainzi muzvare nyati neraibva kwamutasa kuti rainzi mukojori saka ndokukura kwakangoita kubva sekuru baba vangu vandibereka svikira inini ndomamine zvavo zvakaita saka zviri kukurira kukonfisa kuti ndanyasa kuziva kuti zvekutoti dai zvanga zviri zvinhu zvinoita zvanga zviri zvekutoti totogara zvisi zviri kuti chishanu nechitatu because papa pane kamisi karipo kaiti masvikiro aitouya kuti rinobva uku nerinobva uku aya isangana napamwe chete zvondakaonwa nemadziso mukuru ndio masuku amwe changamire pamugana musi wagadzwa ishe Mutwira dandiri point makatoadhiresa changamire nyaya yechisi kuno tinogara chisi chekutanga chemwedzi
vanhu waripo wese wakazvinzwa. Imi muri masabhuku ndimi maifanira kunge mukunyatsoteerera kuitira kuti muzoona kuti zvikuteererwa here, but nekuti mati hamuteereri zvinotaura mambo, that's why musina kuzvinzwa kuti chisi ndirini. Nokuti dame makateerera mambo wari kutaura, mambo wekwamakoni wari kutaura vachitopa chisi chacho kuti ndirini. Imi moti tinongoita zvaita madzibaba edu, monyora tsamba moti hanzi isusu muri kutumbira mazambi kuda kutirwisa. Meaning to say imimi hamusiri pamwe chete namambo, mutori nerimwe side. Saka pane munhu anoda kuti masaidi mairi arwe, renyu neramambo Makoni. Ndo zvamuri kutaura, nokuti pamuso wacho makataura. Ndofunga ndiri kunzwa kufara kuti wataurawo pachena, waratidza kuzvidza kana nemimambo ishe hake anenge ari papi, pauri kutomboratidza pamberi penyu kuti kana nemi hasi kurovekedzai kuti muri ishe, muri changamiro, makagadza ishe munzvimbo imomo, nechikonzero chekuti izvozvi vari kutosunga vanhu vanoshanda chitatu. Iwe sabhukwako vanoshanda chishanu, munhu akashanda chishanu ari kusunga, akashanda chitatu chachipiri kuti ari kuchengetedza chisi chamambo Makoni ari kusungwa, wari kusunga. Right. Iyo dare iro munoti chii? Kamambo pachisi ndechekutanga kwemwedzi, chishanu chekutanga kwemwedzi, chimwe chete. 1 avari kuzvidza mambo, takutotonga pakakura, vari kuramba vachiwedzera netsamba yavainyora vachishora ishe, apo pakutoda zvakawanda. Saka imhosva yapara, vanonza mombe kuna mambo, yamombe oya mbudzi 2 kuna ishe. Ndoti kuda ukabhadhara mbudzi, wobhadhara mbudzi 5 nembudzi imwe chete kwaishe, 5 wesa kudaro nembudzi imwe chete wesa kwaishe. Chikonzero chekuti awa ndisabhuku pakagadzwa shemutwira makatsanangura nezvinoreva chisi chacho waitowapo. Saka zvichireva kuti hawana kuchiremekedza, saka vanofanira kuti waripe mushamu uyo wakazodzokorora, ndo panozosvika kumunhu. Ndotendera nezvataurwa nekuda kwekuti dai wari kuzorambawo kuti uyu apiwe bhuku rake. Zvino kana kuri kuti wada kuti uripiwa kuti wabvume kuti uyu anga apiwe bhuku rake achishandawo bhuku rake, izvozvo zvingaita. Asi kana wari kutoramba kuti uyu afanira kunge ari nebhuku, hawani it means wari kutozviita mambo wangabvise mhombe dzekutaura. Right. Nekuti ude musikanzwa vakanyanyonzwa tichitaura au wasiya waine bhuku ravo ravakapuwa naishe, anopa mabhuku ndiishe. Uyo nditaura kuti ndazocreata bhuku pakati iprerogative kuti chisungo chaishe. Kana ishe apa sabhuku haunei, haupikisi zvinenge zvataurwa naishe. Adimbura anenge vanoti vanhu wawanda vanofanira kuti vanga vachiita vachiwana mufudzi akakwana. Saka kana ishe waisa masabhuku iwe haupikisi. Chepiri, ndakauya ikoko ndikanyatsotaura kuti resettlement area iyo ichange iine masabhuku andakawaverengera masabhuku kuti ndo masabhuku achazenge achiripota kuna ishe mutwira. Imi kana paine masabhustendiri aripo hongu kuti tichiita kuti pafiwa tinozoita kuti ishe aripo watinokupai oita kuti pangopuhwe mari, asi imimi munochange muri pasi paishe nhingi tichiita kuti matunhu anga achibatana. Misikanzwa iyo chisi chekwamakoni, hakuna chisi chekuti nyika imwe inoita zvisi zvii vanhu vachiti ndekwayo kwamutasa vanhu vachiyera munotokonfuse vanhu vangu
and then at the end of the day poita confusion. Handi shaka kubva nhasi chisi chinoitwa ikoko iFriday yekutanga pamwedzi wega wega tine zvisi 12 chete pagore namakoni nekuti tinoda production. Chisi ichi ndo chatinoita tisi kurangarira zisekuru redu rabereka mhuri yekwamakoni wenyati gunguo ndiye abereka mhuri yenyanyati patakazomuradza yanga iri Friday. Saka nekuti hatina zuva ratinoziva kuti wanga uri musi wakati, saka takangoti hatongoti Friday yega yega, zvongopesanawo zvongonanganawo nemusi wakadi, nekuti chiri chisi icho chekwayo ndo pana chifamba usiku pavanodeka chifamba usiku ndo atanga dzinza rawo tendai. Saka ndezvawo zvavanoita. Saka makuti mamakoni tinokudza tendai, tinokudza gungu ramuri kuti kurasika. Saka naizvozvo tinokupa mishambo unofanira kubvisa mbudzi 3 dzinouya kuno kudaro, wobvisa mbudzi imwe chete yaunondopa ishe wako. Unozviita rini? Handizivi kuti pari pamari ingaite mari mbudzi vangu. Right. Tochikuita ma 40 120 104 160. Vati ndikazokuzwa kuti uramba uchiita misikanzwa taakuchizoenda kumombe izvo tambokurwa mushambo wekuti timboone kuti unondofunda here kana kuti haufundi. Kana ungaurira kubvisa nhasi tokudzikisira uchibvisa tidi pambudzi 2 $80 ne 1 yaishe kuita chi 120. Ndatinembi chiudza ochibhadhara 2 dzamambo mupuwa $80 worisita magarani, then yaishe wozondopuwa wozondowa pambudzi kumberiko. Okay. Right. taita kuva wachangamire uya nawo kuno kuti dunhu rinorwirwa, dunhu rinorwirwa. Unofanira kungofambe muchirwira dunhu nekuti ungangogara munotorerwa matunhu. Okay, saka ati John tombogara, anoti John tombomisa